In Makoni West constituency, under the leadership of President Eugene Mangala, we've successfully managed to come up with community-based economic empowerment programs and projects, which also includes the Matsika Village Business Unit that is being championed by His Excellency the President, Dr. Eugene Mangala. So far, more than 50 boreholes have been drilled in Makoni West, and at the same time capitalizing on the existing community developed and parliamentary initiatives. We've also managed to be in a position to equip a number of boreholes in Makoni West constituency. This current village business unit has managed to be in a position to plant and to nurture cabbages, onions, and tomatoes, thereby creating a stream of income for women and youth in Matsika village. This is part of His Excellency the President's practical economic empowerment initiatives. Outside water for drinking and cooking purposes, this initiative has also been extended to supporting livestock development programs in Matsika village 124. Thank you. Mimi ndinoitwa Lazarus Mujarabikwa, ndiri headman Mujarabikwa mudunhu rino. Chekutanga ndiri kufara kwazvo nezvakaitwa nehurumende inotungamirwa naVamunangagwa mukati menzvimbo yangu, mukati menharaunda yangu, mudunhu rangu, nekuda kwekuti wakatidhirirwa mabhoho. Panapa Matsika village pane bhoho rakadhirirwa rakatarisa riri pano rine garden riri kuitwa macabbages nevanhu venharaunda, uyezve zvipfuyo zvedu zviri kuuya zvichibatsirika pano, zviri kumwa pano mvura. Gore rino iri kwakuine eonino, kwakuine drought, asi nekuda kwemabhoho vanhu vakubatsirika. Vanhu vakuuya vachichera mvura ingava yekumwa, vanhu vakuita magadheni. Wamuswere ndio constituency yavo ino iyi yavanokavha. Tiri kuda kuvatenda zvakanyanya nekuti Wamuswere vari kuisa mabhoho. Izvozvi village rino rine bhoho, kwaMatsikawo kune bhoho. Vanhu izvozvi tiri kubatsirika mudunhu rino, kunyange nhau dzemari dzekushandisa. Vanhu vakukwanisa kutengesa makabheji vachiriritira mhuri dzavo, kutengesa makabheji vachiita zvavanokwanisa kuita. Saka ndiri kutenda neurongwa hwemabhohos kuitwa munzvimbo yangu ino iyi naVamuswere zviine vision 2030 iri kuitwa nemutungamiri wenyika yedu ino yeZimbabwe. Ndiri kuzvitenda. Panyanga nekuroorwa kwangu ndiri Janet Matsika. Ini ndinofara negadheni iro takapiwa naVamuswere. Vamuswere vakatiitira zvakanaka chaizvo isusu vanhu vekuno kumusha kuMakoni West paCharamba district. Takaisirwa makore adarikayo, takaisirwa chekugoja nemaoko, asi zvino takazopuwa zvemasola, matsime emasola. Saka zviri nyore, takangotenga mahosepipe. Takangoita mudeme kwatatenga mahosepipe edu. Tiri kudiridza muriwo wedu, madomasi edu, zvese tiri kushandisa kuwacha, kumwa mvura, tiri kumwa mvura yakanaka. Vana vedu havachatambudziki, tinongotiendai pamatepi muchere mvura, pasina kana 5 minutes munhu atozadza mugomo wakadzoka mumba. Zvinhu zvese zvakangonaka. Saka izvozvo tinozvitenda nekuburikidza naVamunangagwa, vanova ndiye mutungamiri wedu wenyika wakatigonera, wakatipa MP wedu akangwarira. Takabva tangonzi kuCharamba kwedu nenguva isipi chibhorani chenyu chatouya, masola enyu atouya, zvinhu zvedu kubva zvatofamba. Saka izvozvo tiri kuzvitenda. Apa tiri kuyamurika manje, izvozvi sezuva ranhasi so rine ungano yakadai, so tatoisa madhora muhomwe zvekuti mari dzechigaya hatichashayi, mari dzechingwa takutobva takabata chingwa chedu pamashopa, toenda kudzimba tonobika tii dzedu nevana vedu todya tichiguta. Maschool fees vanhu vari kutongoawana mugadhi muno, nekuti makabheji edu anotongotengwa everyday, anotengwa.
takapiwa yedu solar irrigation iri naWamuswere. Tikakokorodzana vanhu venharaunda vemubhuku Matsika tiri 37 tiri muno mugadheni munomu, tiri 37 kudaro takazoona kuti tirimire pamwe chete zvinopa kuti mumwe haiti simba mumwe saka kuti tipanane masimba takagowana nzvimbo dzedu ma3 meters tichindobuda kuwaya tiri pamwe chete. Takazoronga zvakare kuti toita sei toisa chirimwa chipi vatapiwa zana namudhumini wedu zvikanzi pari zvinezvi kunoda makebheji ndobva taunganidza mari yedu vatatenga maseeds yacho iyaya ekebheji mhando yacho inonzi saka kuuya kwegadheni kuri kukubatsirai sei mukurarama kwenyu? Zvakanyanya kunesi machembere zvokuti kana kundodiridza nemigoma matsima acho aoma hatichisina mvura, saka munomu tiri kubatsirika zvakanyanya nedu iyaya nemadiridziro iyaya, saka zvinhu zvese zviri kutiitira zvakanaka. Alright, tatenda.